Miriri, where my citizens, Orimu Jobek, my citizens, citizens coalitions for change, Kanakute, Blue Movement. I've confirmed this from Champion Trust in Love of Orimu Jobek, Gauteng Province. But it is Zivisa, Semuri, Zimbabwe, Gotye, Muswe Friday name, so 6th September, Ko Pretoria, Kune demonstration. Yekuti tinopa zvichemo zvedu tinoonesa zvinhu zviri kutitambudzika tiri pamwe chete uyai neuwandu kune vanenge vachida kufamba munogona kubata champion the chairperson of citizens or a blue movement Mr. Trust in Love panhamba dzinoti 07656 Square Same Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kanakarke kutanga kuyapane no channel, please don't forget to subscribe. Kanachingo garoka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasmere Zimbabwe tapigrainya ya buditswa na Jeff Judah, one of my aunties, Zanu PF activist, we are Abuda. Achitaura about my details. A protest ya rongwa na wana South Africa. Mazimbabwe zanim South Africa. Ya taura achirunga. A protest ilikuwa kuitwa mwezi 6 September ku Pretoria. Hazuna kumira moshi ya Mazimbabwe nza hazikuda ku give up. Ndofunga soon after the SADC summit. Yungira mwiru wana wana wajinji kuticha address ama elections ya mwana Mzimbabwe. Wana wakawanda wakati zwapura sana nisira Zanu PF wachitora ibu wachiti mademo haida kurungwa zwakapura nufunga Christopher Mtsango akabuda wachitora iye wachiti now that SADC summit ya Buda wanairunga mprotest banu kwansa kwanu kwa chibuda zwa mjeri asa zinomira mwishi wanare ku Pretoria Mazimbabwe nzari Pretoria warukuda kuprotesta against the Zimbabwean government. So varunga demo yavada kuita kumbure kune vanhu vakagara munzvimbo dzePretoria. So pari madetails atarikuigira kumalocation kudachitaura about this demo kwakazara vanhu kuti uyezve kana kuti kuendwe nemotokari nemalaudispika Mazimbabwe vachidedzwa kuti munhu wese yende yuda munhu wese kudemo nekuti Zimbabwe aprotest as far as I know right now vashoma vari kuzvisiya. Saka panodiwa dhati tenge kuti kunyanya vari mudhuze vari mudhuze vanoshanda mumisika vanogara mumalocation yes vanhu vanofanira kuti vashambadzirwe vaudzwe kuti munhu wese kudhemo muzimbabweni wese muzimbabweni wese zivisai vanhu kuda kuti matexi mapamphleti ngaaprindiwa apihwe matexi even pamatexi Pretoria vanhu ngavaudzwe musatye kusunga mhani Zimbabwe kwa go ahead na ni saka zvoda kuti musavhunduke kuvhunduka kunotokonzeresa munyama kuvhunduka kunotokonzeresa munyama fellow Zimbabweans tine chiziviso chatawana kubva kutungamiriri wema citizens Orimu Jobek ma citizens citizens coalitions for change kana kuti blue movement tine chiziviso I've confirmed this from Champion Trust in Love of Orimu Jobek Gauteng province
vachitizivisa semhuri yezimbabwe kuti musi wefriday ine musi wa6 september kupretoria kune demonstration yekuti tinopa zvichemo zvedu tinoonesa zvinhu zviri kutitambudzika tiri pamwe chete uyai neuwandu kune vanenge vachida kufamba munogona kubata champion the chairperson of citizens or blue movement Mr. Trustin Blof panumber dzinoti 076561 8846 ndinodzokorora 076561 8846 or the alternative number unogona kubata mukoma Billy champion Billy panumber dzinoti 073 422 2099 ndinodzokorodza kune avo vanenge vachida kutaura namukoma Billy champion Billy namba dzinoti 073 422 2099 kana kuti munogona kutaura nachampion banda champion banda panhamba dzinoti 083 321 9784 kana kubata champion banda panhamba dzinoti 083 321 9784 saka vanhu vese vari around Pretoria hatingangoti Gauteng province yese vari muJoburg vari East Rand vari kunzvimbo dzose dzeJoburg South vari West Rand musashayikweka vari padhuze munana Bronx Pretium vari munana Brets mudhuze munana Hammarskraal makashayikwa vanobva Frenekeng zvinenge zvaakureveka muri panzvimbo dzepadhuze zvinobatsira kuti tiungane tine uzhinji hwedu tichipa zvichemo zvedu tiri pamwe chete semazimbabwens musi wefriday 6 september kupretoria ndo chiziviso chiripo I've spoken to the chairperson champion trust and love and it is the true and tinosangana ikoko makanzwa ndichikokorodza vanhu ndichidedzera pamusoro pechiziviso zvinoreva kuti neniwo ndinenge ndiriko zvinoreva kuti nesiwo tichasiya mabasa edu shoko rinoti chemai nevanochema farai nevanofara never forget that tine nyika yedu yezimbabwe never forget that naizvozvo semazimbabwens let's make sure kuti taenda hendei nokuwanda kwedu hendei nekubatana vana amai huyai nevana venyu vana baba vana sekuru vana tsanhu nemasouth africans izvo hazvisi zvepolitical party ungazoita mwe anoti aiwa kani ndiwe kwachamisa inini handinzwanana nachamisa aiwa mazimbabwen ese this is about zimbabwe this is about all of us this is for ourselves saka hendei mazimbabwens hendei ndoshoko riripo randagamuchira thank you so much